dzimba dzedzinza ravo dzeutongi dzinosanganisira baba Sakupwanya, vachimbadzwa, vakadzima, vachimuriwo, vamukanda, vamukukudzi, vachakanyuka, vapafiwa, vandorikanda, vachakaambeni, vacharumuka navaziteya. Ndidzo mhuri dzakamirirwa kumberi kunoku dzinotonga pamwe nachangamiri. Apo tinotanga munodaidzwa zita renyu, mosumuka modaira kuti muripo, mosumuka muchiya kumberi kuno, mouya kugara pamacheya apa. Wakamangara nevakamangarirwa pamacheya ari pamberi pedu apa. Kana tine tumabhegi kana mabhachi etakurura, ngatisiye kwatakagara ikoko. Masvika munotoreswa mhiko pamberi ipapapo. Uri mucherechedzo wekuti muchataura chokwadi kudare rino. Ukanyepa unogona kubatwa ngemhosva. Totaura chihambire tichidaidzisa. Pano huori haudiwi, ukabatwa uri kuita zveuori unobatwa nemhosva. Tauya nemaselfoni edu, ngatidzikise volume tongozvizwira isisu muhomwe medu. Kana tatadza ngativhire kudzima. Hatitenderi kuti selfoni izorire ichidisturba dare riri pakati. Kumberi kunoku hakuna vanasekuru wenyu kana vazukuru kana vanani, muna changamire nevadare. Saka ngatizorege zviya zvekuda kuzama kuti titadze kutonga nekuti maakuti gwara muzukuru. Kune vadare nachangamire chete. Mambo haonekwi zuva rakafanana nenhasi. Kana muchida kuona mambo for 2 minutes kana kuti inguva yakadii, munobata sabhuku ndorikanda monzwa kuti changamire varipo here, vanogona kuona here usiri musi weDare. Muno madzimai tinotarisira kunge makashonga zvinochiremerera, dhuku mumusoro, chizambia kana kuti neheti. Varume mashotsi haatendegwi, maoverosi haatenderwi, magambutsu, tracksuits nemaslippers hazvitenderwi. Matoilets edu akamira sezvizvi, yevarume iri kumadokero, yevadzimai iri kushure kwedare rino iri. Tatenda tingatanga hedu.